Makatora chingwa Jesu mukachimedura, mukatitorai mudye muviri wangu. Jesu matora mukombe mukati mavonga, ndochitendera nochitsva mune ropa rangu. Tinotora chingwa Jesu totarira imi, tinotora tidye icho tichifunga imi. Tinotora nomukombe tichivimba nemi, tinonwa kwauri tose tichifunga imi. Amen. Kuti tiungane navamwe tichirangarira Ishe wedu Jesu Kristu, tibatsirei panhahurwa iri kutevera. Mutiropafadze namashoko nomweya wenyu. Hama dzangu, ndinotenda kuti mava kupinda kuEaster, nekuti nhasi ndakatarisa titori zuva reshanu remutambo wezvingwa, remutambo wePaseka. Ndiro zuva rekuroverwa kwaIshe wedu. Vamwe vanotenda kuti ndiro zuva rekutanga remutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Asi izvi handizvo zvandawira. Chandawira ndechekuti ini ndanga ndichitadza kuposta mavhidhiyo kana kuita mamwe mavhidhiyo nokuda kwekuti ndakanga ndatova paPaseka kare. Paseka rangu rinotevedza mazuva ePaseka ravaJudha. Saka ini handizomirira Easter yamaKristu ose, asi zuva rinenge richinzi Paseka navaJudha kana kuti navaIsraeri. Zuva iroro risati rasvika, kana kuti masikati emanheru avanozonotanga Paseka ravo, ndipo panenge pane zuva rangu rokuroverwa kwaIshe wangu Jesu Kristu. Handitevedze zvangu mazuva eEaster, asi chinhu chandakatotanga manje manje. Musakanganisike zvenyu panyaya iyi, nokuti ini ndinovimba kuti zvamunoita imi munoita nekutenda. Naizvozvo haizi mhosva yenyu yekuti munobata Paseka kana kuti Good Friday pazuva rinobatwa Easter navamwe vose. Ndizvo zvamakatarirwa, uyezve ndiyo nguva yezororo yamakapuwa. Saka inini handikupei mhosva, uyezve handifunge kuti imi mungandipewo mhosva. Asi ndinoti kwamuri, panemi vari kupinda, Mwari ngaakuropafadzei. Nyange zvedu isu tava kubuda muPaseka iri. Chiverengo chedu chanhasi chakati gozhei. Tinochiwana pana Matewo 26 kubva pandima ye26 kusvika pandima ye30. Kana mapawana zvenyu, tichatanga kuverenga. Inotaura pamusoro pechirayiro chaIshe. Chirayiro chaIshe chinoreva zvakawanda wanda. Kunzwisisa kwedu kwakasiyana siyana. Asi ndinotenda kuti kunzwisisa kwenyu ikoko kunotobatsira pane zvimwe zvinhu, nekwanguwo kunotobatsirawo pane zvimwe zvinhu. Inoti, pavakanga vachidya, Jesu akatora chingwa, uye paakanga atenda akachimedura ndokupa vadzidzi vake achiti, torai mudye, uyu ndiwo muviri wangu. Akazotora mukombe, uye paakanga atenda akaupa kwavari achiti, torai mumwe imwai kubva mumukombe uyu. Uyu ndiwo ropa rangu resungano, rinodururirwa vanhu vazhinji kuti vakanganwirwe zvivi. Ndinokuudzai, handichazomwa zvakare muchero wemuzambiringa uyu kubva zvino kusvikira zuva randichanwa naro yava itsva nemi muumambo hwababa vangu. Pavakanga vaimba rwiyo, vakabva vaenda kugomo remeOrivhi. Hama dzangu,
makambofunga here kuti nei tinodya zviyo mangwanani uye nyama manheru? Ndiri kutaura vanhu vechishona mukusiyana kwenyu kwose, kuti nyama chaiyo tinobata manheru. Handizive mazuva ano nokuda kwechirungu chapinda takubata nenyama mangwanani. Mangwanani zvekuti tingadya mazai kana kuseva musupu, maona, kana kuisa bhinzi pachingwa. Asi hatiwanzonza kudya nyama mangwanani. Mazuva ano zvasiyana. Munotoona kuti nyangwe namanheru vamwe havachadya nyama, nekuti vamwe vanhu vaya vasingade zvenyama, vanongoda zvezvimera namavegetable, vanoti haiwa hatidi zvokuurayiwa kwemhuka. Vanoona kunge kuurayiwa kwemhuka ingozi. Munoziva zvakataurwa naMwari pamusoro pemipiro yavaIsraeri yavaingoita zvavo vasina hanya, kuti zvainzi muri kuteura ropa risina mhaka, muri kuponda. Zvikanzi muri kuponda chipfuwo, zviri nyore kunotenga chipfuwo kana kutora mudanga wopa woti ndechechivi chako, usina chakuchinja pauri. Saka zvikanzi naIshe wedu, zvikanzi naMwari, muri kuita zvekuponda, nokuti mwoyo wenyu hauzi mumipiro yenyu. Pamuri kuuya nemipiro yenyu, hamusi kusandura mwoyo yenyu, hamusi kuzvininipisa, hamusi kuzvidya mwoyo, hamusi kuchema zviri zvenyu kuti musanduke murege kuramba muchitadza. Ndo zvakaitawo chirayiro chaIshe. Hachidi kungodyiwa je kungonzi taakufanirwa kudya. Kana muchidya mukereke dzenyu, kosesai kudya ichi. Zvikanzi naPauro, musangodya nekuti munozvitorera mhosva. Kana muchidya musina kuita sei kuchena, muchidya musina kuita sei kunatswa. Muri kuzvinzwa? Zvichireva kuti nguva yekudya chirayiro isati yasvika, unofanirwa kunge watombozvipira. Kana muchiziva kuti kukereke kwenyu munodya chirayiro misi yose yesvondo, saka unofanirwa kutogara wakatogadzirira kuti pamwe unozonosvika musi wesvondo unenge right. Ishe wedu Jesu akatitaurira kuti tinocheneswa neshoko raakataurira. Iro ritongori shoko rose remubhaibheri, nekuti tinoti zvitsvene. Mwari wakati ndini ndinokuitai vatsvene, saka tinovimba kuti nairo shoko ndiro rinotigezesa kuti tive vatsvene. Saka kana takudya chirayiro, hatisi kungodya nekuti taitwa vatsvene, asi tiri kudya kuti tiende pachinhano chepamusoro, kubva pane chatinenge tiri. Ndizvo zvandoda kutaura pamusoro pazvo nhasi. Nekuti kudya kwenyu kwechirayiro ichi zvakanaka, nekuti munenge muchirangarira Ishe. Asi pane chimwe chirayiro chamunofanirwa kudya, chinoita kuti muvakwe, musimudzirwe, muwedzerwe pazivo noungwaru nouchenjeri hwekuva vateveri vaIshe wedu Jesu Kristu. Ndisati ndataura zvinhu zvakawanda, ndingati mugozotarisa ndima mbiri idzi dzokuti Matewo 26 verse 26 to 30 yatanga tatoshandisa kare, naMarko 16 yokupedzisira inobva pana Isaiah 61 verse 1 to 4. Pane zvinhu zvinongotaurwawo zvinongondimutsiridza, zvichida hazvingamutsiridze ini. Ndati chirayiro chaIshe. Chirayiro chaIshe chakaita senguva yokugovana. Ndikuona zvikanzi Ishe wedu akatora chingwa akapa vadzidzi akati, uyu ndio muviri wangu. Muviri waMwari unombomirire chiko? Muviri waJesu unomirire chiko? Isu tino mufungo wokuti ishoko raMwari. Saka naizvozvo paari kumedura ari kuti muviri wangu idyai, ari kuti torai shoko mudye. Zvikanzi mukombe waakatora achipa vanhu waireveko. Zvikanzi iyi ndiyo sungano idzva yandiri kuita nemi, iropa resungano
munoziva kuti pakufa kwake, pakufa kwegwayana rekutanga rakaurayiwa paPasika, ropa rakatorwa rakaiswa pazvivivo zvedhoo, parinderi repamusoro napamaposts ekumasaidi edhoo. Munoti chiiko iko zvinezvi mazuva ano vanobuilda rinonzi, I don't think it's a door frame, maybe ndiyo door frame, handichaziva zvangu. Asi zvikanzi ropa rakaiswa ipapo kuti ngirozi painoona ropa ipfuurire, irangarire kuti ava vatotengwa kare naIshe. Ndozvinoita sungano izvozvo. Sungano haingouya nekuziva, inouya nyangwe usina kuziva. Kupauya pamunongoti taakutenda kuti Ishe wedu Jesu Kristu akatifira, munenge musati moziva, munotoda kuzowedzera. Ndo muviri wari kutaurwa naIshe wangu, kuzitorai mudye, tipote tichidya shoko kuti tiwedzerwe zivo yatinoita kuna Kristu Jesu. Chinhano chepamusoro, vaIsraeri havana kutanga kunopuhwa mutemo vasati vabudiswa muIjipiti. Vakangotaurirwa kunzi Mwari ati ndauya kuzokuponesai, ndoda kukubudisai munyika ino, ndikuno kuisai munyika izere neuchi nemukaka. Ndizvo zvavakataurirwa. Vakatizonopuhwa murayiro vachitoenda kunyika izere neuchi nemukaka, vasati vatombopinda ikoko. Ndopavakazopuhwa kunzi aiwa, zvinofanirwa kunoita kunyika ikayo, zvinoda kuti mutange manomboita 1 2 3. Nokuti kana musoita 1 2 3 hamukwanisi kupinda munyika iyoyo, uye hamungakwanisi kuigara. Zvikanzi zvokwadi vose vakabuda, majaya nevakanga vane simba rokurwa, vakabuda paIjipita, vakadonha mugwenga sendove. Hakuna kana nemumwe wavo wakapinda munyika yeKenani. Nyangwe naMozisi naAroni vakarambidzwa kupinda naMwari. Muri kuona chimwe chinhu chiri papo. Mozisi naAroni ndiye vaitungamirira vanhu ava, vanhu vakarambidzwa kupinda naMwari. Zvikanzi vanhu havana kukuteererai imimi, nemimwe muchapinda, matadza basa renyu rechi reuprista. Muri kupanzwa? Handisi kuti havana kuzopinda mudenga raMwari repamusoro. Apa tangopiwa mufananidzo wekuti tizvingwarire, isu tinoti tinoda kudzidzisa. Nekuti kana tisingadzidzise vanhu kuti vasanduke pamwoyo yavo vapinde mudenga, nesuwo tichava nemhosva yekusapinda kwavo. Saka tigare takangwarira nyaya yekuti tinoda kutungamirira, tinoda kutanga chechi, tinoda kuita vaprofita, zvinotiunzira mhosva. Muri kupaonaka? Kudyiwa kwePasika, kudyiwa kwechirayiro chaIshe, kudyiwa kweshoko raMwari. Kumwiwa kwemukombe isungano yataita yekuti tasungana naIshe wedu Jesu Kristu, ndiye muponesi wedu. Asi munonzwa kuti pane mamwe mavhangeri panotaurwa nemukombe wechipiri. Mukombe uyu hatingaziva kuti unoreve chii, asi vamwe vanoti aiwa mukombe womweya mutsvene. Zvichireva kuti nyangwe vaIsraeri pavakabuda muIjipita vakanga vasina mweya mutsvene. Pavakasvika paSinai vachipuhwa mutemo vakanga vasina mweya mutsvene. Mweya mutsvene wakatozouya mushure mekunge vaita zvaidikanwa naMwari. Iko kudya kwacho kunomboitwa nguvai. Ndopandati musamirire kudya panguva yekuti munenge maenda kukereke. Kuungana kwamakaita mukereke kwega is sometimes misleading. Munozviziva here? Kuungana kwenyu muri mukereke hazvireve kuti Ishe Jesu Kristu vanenge varipo. Asi ndoda kuti muzviongorore imimi, muzvitonge mega according to shoko ramakapuhwa naMwari, shoko ramakapuhwa naJesu, shoko ramakapuhwa navadzidzi, kuti takafanira here kudya munhu woga. Kana makutongoenda kuchechi uko pamunenge makudya chirayiro chaMwari, hakukudyawo pakati pevamwe. Vamwe venyu munenge musina kuchena, vamwe venyu munenge musitombori pana Mwari, vamwe venyu munenge muchidya navo ndana dhiabhorosi. Saka muri kuzvisungana nani? Saka Pauro achiti ibvai kumba kwenyu madya. Saka ndinoti paunомukadzi munguva makusendpipe, ita chirayiro naIshe. Zvikanzi chanotaura kuti pose pamunenge muri vaviri makabvumirana chimwe chinhu, ini ndichavapo pakati penyu. Zvikanzi chose chamunobvumirana chichaitwa naBaba vangu. Muri kupanzwa?
asi hazvireva kuti paunenge uri wega mangwanani uchimuka kuti uverenge shoko, kuti udye chirayiro chaMwari chaishe uri Jesu Kristu. Rekedza tidai, uchidya shoko raMwari hazvireve kuti uri woga. Munomboziva kuti panenge pane vanhu vangani pano? Ndinoziva kuti mwenye munoti panenge pane tu ini naishe uri Jesu Kristu. Zvakanaka. Asi tarirai kudai, shoko mumwe munhu iye, Bhaibheri raunaro iri mumwe munhu ane shoko raMwari. Iwe uri todawo shoko iroro kubva paari. Ndikuzviona. Mweya mutsvene waMwari mumwewo munhu. Kana Ishe anomunongedzera semumwe munhu anouya achizokuzivisai pamusoro pezvake. Ishe uri Jesu Kristu mumwe munhu, kwozoti Mwari pachake. Muri kupaona? Saka usafunge kuti uri wega panguva yaunenge uchigoverana neBhaibheri. Usafunge kuti Bhaibheri chinhu chisina maturo, nekuti chinhu chinotone mweya waMwari, china Mwari mukati, china Ishe wedu Jesu Kristu mukati. Muri kupaona? Saka ipapo unenge uchione vanhu 5 kuti iro Bhaibheri pacharo, iye Ishe wedu Jesu Kristu, iye Mwari pachake, nani naIshe mweya mutsvene, newewo wechishanu. Muri kupaona? Saka makakwana sekereke, makatowanda. Muri kupanzwa? Ndiri kuitora sedzidziso yechechi yokwangu. Hakuna kuti maenda kumachechi enyu kuna naRoma motanga kutaura muchiti aiwa zvakanzi izvi zviri wrong izvo zvatinoita pana zvekudya chirayiro. Handisi kutaura izvozvo, nekuti ini handisi kukutongai, ini ndinozvitonga kuti ndizouya nezvinhu izvi. Handisi kutonga imi, handisi kutonga vanoita zvinhu zvenyu zvekukereke, vakuru vemakereke enyu. Ini ndiri kuzvitonga pachangu. Ndiri kuona kuti aiwa chirayiro ndochita mangwanani, chirayiro ndochita madekwana, chirayiro ndinokwanisa kuchita nguva dzose dzose. Pane zvinhu zvose panenge ndichita chirayiro chokudya shoko raMwari, ndiri kumwawo nomukombe wesungano, nekuti Ishe wedu Jesu Kristu anoti garai muchiita izvi. Naizvozvo pose pandine shoko raMwari ndinavo vose, Mwari Baba, Ishe mweya mutsvene naIshe Jesu Kristu, nairo Bhaibheri rakanyorwa. Ngatimutarisai zvimwe zvinhu. Ngati maererano nekereke yangu yandinopinda ine, zvakanaka kuti timedure chingwa mangwanani. Kubendura chingwa ndiko kugovana nevamwe vanofanira kunge vari vatendi. Asi ndiri kuti govananei naMwari pachake. Ngaive ungano tsvene yaunenge uri, usingafunge kuti mumwe munhu akaita sei. Kana muzonga munogovana kuchechi munoona kunogovana kungozadzisawo kuita sei? Kururama. Nekuti patinogovana chingwa tiri kudya muviri waKristu. Izvi tinofanira kuzviita kana kuti mangwanani mushure mekumuka, namadekwana panguva yekuti takunorara. Zvazvakanakira ndezvekuti tikurara tine pfungwa dzakanaka dzeshoko. Tikatiwo kugovana akufanira kunge kuri kwemunhu uno nemumwe munhu. Kana munhu akafanana newe unogona kugovana naIshe Kristu. Anoti pane vanhu vaviri kana kupfuura vakaungana ndinenge ndiripo. Unomboziva kuti Bhaibheri raMwari atori mumwe munhu, mweya waMwari mumwe zvakare, uyezve Kristu atori mumwe zvakare. Saka paunogovana chingwa neBhaibheri unenge une vanhu vashanu, naMwari aripo, nokuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari anoti pose pana vaviri ini ndichavapo. Breaking bread, kumedura chingwa, kudya shoko raMwari, kugovana neBhaibheri. Nekuti hapana pautaverenga Bhaibheri rose ukaripedza nezuva rimwe. Kana mangwanani uchimuka uve uchida kuenda kubasa kana kuchikoro, kana uchida kuita zvimwe zvinhu zvapamba. Kudya kwepaseka, munoona kudya kwepaseka kuri kwokudya gwayana, uyezve gwayana iri raidyiwa usiku, raidyiwa nechingwa chisina mbiriso. Imi makanzwa zvichinzi musingwarire mbiriso yavaFarisi.
Saka zviri kunzi chiko? Zviri kunzi Bhaibheri, shoko raMwari rakakwana, ndicho chava chingwa chenyu. Gwayana iri rakangomirirawo zvimwe chete nomuviri waIshe wedu Jesu Kristu, asi rafa rakakupai ropa resungano, ropa reruponeso. Iyo vhesi ndataurayo kuti zviro kwazvo ndinokuudzai kuti chose chamasunga panyika chichasungwa kudenga, uye chose chamasunungura panyika chichasunungurwa kudenga. Zvakare ndinokuudzai zviro kwazvo kana vaviri venyu panyika vakabvumirana pane chero chinhu chavanokumbira chichaitirwa ivo naBaba vangu vari kudenga. Nokuti pane vaviri kana vatatu vakaungana muzita rangu, ndinenge ndiripowo navo. Chinhu chamunyanyobatisisa pavhesi iri ndechekuti muna Kristu kwete zvese tataura zvese chingwa chisina mbiriso. Takati ndiwo muviri wangu waIshe wedu Jesu Kristu, ndiwo mutumbi wake wakabuda ropa resungano. Dzidziso yakafanira, dzidziso yakanaka, zvichireva kuti dzidziso ichabuda kubva mubhuku nyange usina munhu. Dzidziso kwauri ichabuda kubva mubhuku kuburikidza naaniko? naIshe wedu Jesu Kristu, kuburikidza nemweya mutsvene, kuburikidza naMwari ari kumusoro. Haufanirwi kutarira kuti ndichawana kupi mumwe munhu uchandidzidzisa shoko nhasi mangwanani. Kungoverenga uchadzidza, uchanzwisisa. Kana zvichidza muna Kristu zviri kureva kuti muchiedza chekudzidzisa kwake, chinhu chakakosha ichocho. Nekuti kana tichiti muchiedza chekudzidzisa kwake, tirikutaura kuti dzidziso yatakapiwa naKristu iye pachake mbune yatinowana muvhangeri yamabhuku mana atinawo mubhuku iri, iri pamusoro perimwe shoko rose. Naizvozvo usaise zvawadzidza kumberi kuna vadzidzi pamusoro peshoko raIshe wedu Jesu Kristu. Wakanzwa zvichikunetsa kunzwisisa, bvunza kuti shoko raJesu Kristu riri kuti kudei. Naizvozvo usaise vaprofita, usaise zvamunodzidza munhoroondo yavanhu veIsraeri, usaise zveungwaru pamusoro pezvinhu zvaunenge wadzidziswa naIshe wedu Jesu Kristu. Ndiye mudzidzisi mukuru iye. Kumurawo, murawo haubatike, murawo mutsvene, wakangora uri mutsvene. Murawo hatikwanisi kuushandura. Kusara kwemurawo inoitwa navanhu. Jesu anotizivisawo kuti murawo unoitwa navanhu nemurawo waMwari. Makamboona kuti murawo yaIshe wedu Jesu Kristu yakaoma. Torai murawo weupombwe. Murawo ine gumi inongoti usaite upombwe. Haizvo zvakanaka, tese tinokwanisa kutadza kuita upombwe. Asi Jesu anoziva kuti aiwa, imatoita upombwe kuti taita nguvai. Isu takaudzwa kuti tisaite upombwe, hatina kuita upombwe nemiviri yedu. Zvikanzi aiswa maita mupombwe nehumwe yawo inenge mukati menyu. Nokuti manga muchifunga zvaamai vepanext door, manga muchifunga zvemusikana uye akati, manga muchifunga zvababa aya vakati, zvikanzi ndiwo upombwe wamatoita kare. Muri kuona kuoma kwemurawo waIshe wedu Jesu Kristu. Saka zvichinzi Jesu ndiye kupera kwekupedzesera kumusoro-soro kwemurayiro. Hazvireve kuti murawo wakarashwa. Aiwa, usanokudzai kuti murawo wakarashwa. Inini nyasha dzaMwari ngadzishande zvadzo pandiri napavari. Handidi kuvapa mhosva, nekuti ndizvo zvavari kunzwa pane zvavari kuverenga. Vari kuzviverenga kupiko? Vari kuzviverenga kumabhuku avadzidzi. Mabhuku avadzidzi akabva kupiko? Akainspaiwawo nemweya mutsvene. Asi pandinoverenga handidzwi zvinhu zvimwe chete izvozvo. Nguva pauri kunzi Kristu ndiwo kupera kwemurawo, indiri kunzwa kunzi aiwa, Kristu ndiye kumusoro-soro kwemurawo. Hangambova kupera kwemurawo. Kana vari kunzi kupera kwemurawo, ndivari kureva kunzi aiwa, murawo wazadzikiswa. Kusadzikiswa kwemurawo hakureva kupera kwemurawo, kureva kusimbiswa kwemurawo. Zvichireva kuti nzwisiso yedu pamusoro pemurawo yanga isina kunyatsokwana. Murawo hatakazonyatsounzwisisa kuburikidza naIshe wedu Jesu Kristu. Sezvo ndataura pamusoro pechii? Pemurawo weupombwe. Isu tasina mbobvira tazvinzwisisa kudaro. Izvo mungorarama
nemararamiro taiti taiva kuti tiri kufunga zvedu upenyu mupfungwa, asi tisiri kuita nemuviri wedu. Taitonzi vanhu vakarurama. Kuna Jesu hatinzi tiri vanhu vakarurama, nokuti Jesu anotiudza kuti Mwari mweya, Mwari anotsvaga vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. Uyezve zvokwadi haina kuuya naMozisi, yakuuya naJesu. Saka pazvokwadi ndo patinobatira. Zvokwadi nenyasha zvakauya pana Jesu Kristu. Zvino kana tichiramba manzwi ake, tichikudza manzwi avamwe, takutokanganisika. Kana nyasha hadzisipo, nyasha dzinenge dzakauya naIshe wedu Jesu Kristu. Pose pana vaviri chamunenge mabvumira, ndichachitirwa nababa vangu, tokwanisa kubvumirana kuitira chinhu chisingaenderane neshoko raMwari. Mwari agobvumidza kuti chinhu ichocho chiitike. Zvida tikuda kuchiitira mumwe, toda kuitira zvakaipa kuna mumwe. Hamuzivi kuti ndozvinoita varoyi here? Ko Satani akaita sei panyaya yaJobho? Mwari paaida kuedza Jobho haana kubvumidza Satani here kuti amuitire zvakaipa? Saka musafunga kuti varoyi vane simba. Aiwa, havana simba. Asi kana vabvumidzwa zvinongoita kuti vaite sei? Imi muedzwe. Naizvozvo murume akafa asina kuedzwa, achingozvikudza nesimba rake, munofunga kuti munhu anoenda kudenga iyeyo? Haenda kudenga. Nekuti tofunga kuti mutanga taonawo kuedzwa kwake. Ende kuedzwa kwake kunofanira kunge kuri kukuru kupfuura kuedzwa kwaanenge atiita isusu. Ndo zvakaipera kaka kuti kana uchifamba uchikunda, rangarirayiwo zvakaita Pauro. Pauro ndiye kurova vadzidzi nokuita zvose, asi joko rakakaziswa naJesu rakanga richirema kupfuura joko rakaiswa pana vamwe vose. Izvi ndingotaura zvangu, nekuti kana tichitarira evidence iri muBhaibheri inotiratidza kuti Pauro akaita zvakawanda kupfuura zvimwe zvose zvakaitwa navamwe vose vaapostoli muBhaibheri. Chiri chingakunakidze kuita zvakaipa, muchiita sungano dzenyu dzeuroyi dzekuitira vamwe vanhu zvinhu zvakaipa, asi muzive kuti kana zvozodzoka kwamuri zvinenge zviri zvikuru kupfuura zvamakaitira vanhu. Ndobva ndiri kuti ini, kana pasina chiedza chaIshe wedu Jesu Kristu, musafunga kuti Mwari haangatendere. Mwari anotendera nyangwe nevakaipa kuti vaite zvavanoda kune vamwe vanhu. Ngatini izvi tinozviona pabhuku raJobho, apo Mwari paakatendera kuti Jobho aedzwe. Naizvozvo takatarisira mukuroverwa kwaIshe pamuchinjikwa, ngatigoverane shoko mune chiedza chaIshe. Kana tichidya chirayiro, ngatidye chirayiro muchiedza chaIshe. Chiedza chaIshe ndiro shoko raakataura kuvhangeri ramunoti nhasi gospel. Kristu ndiye kupedzisira kwemurayiro. Amen. Kana kuti kumusoro kwawo. Naizvozvo zvimwe zviverengwa zvose zvizhinji muBhaibheri zvakaitwa muchiedza chomweya mutsvene, zvirevo zvinobva pana Ishe. Asi takanganwa kuti nyangwe pakunyora vamwe vadzidzi vaiisa pfungwa dzavo pazvino. Naiye Pauro tinomuonawo kuti anonyatsotaura oga kuti idzi ipfungwa dzangu pane zvinyorwa zvake. Yatimbogumira ipapo. Totenda Mwari atipa mashoko anhasi, totenda atipa nguva yake, totenda atizarira pfungwa nendangariro nemweya wake mutsvene. Amen. Then you find that